Muzuva ranhasi ndichapindura imwe mibvunzo miviri kana mitatu. Kana ndapedza kupindura mibvunzo toenderera mberi. Pane mibvunzo inenge yabvunzwa yandinenge ndisina kupindura, nguva yacho inenge isati yasvika, oro handiigoni. Pane imwe yamune mabvunzo yandisingagoni ondosiya yakadaro, yandogona ondopindura. Pane mibvunzo uri panapa wekutanga uyu unoti izvo imimi muri kuti izvo munhu anga achidanana neshamwari yangu, pane chakaipa here kuti kana shamwari yangu yasiyana naye vakonana inini ndiite take off? Inini mhinduro yandingangopa in short ndeyekuti izvo pasinario yakadai kazhinji kacho ihwana achabuda mari pakuroora, asi kazhinji pakushandisa togona kuzopedzisira taakushandisa tose. Ende mhinduro yandisi kupa kune vakuru vakatoita izvi kare, ndiringotaura kuyouth vachiri kuuya, kuti izvo mukaona bhazi kazhinji kacho risita serisina kuzara rimwe side rakazara, musafunge kuti no makurumidza kusvika pabus stop, inogona kunge side iroro risina mawindo. Saka isusu vari mukati tongokudza kuti kana uchida kuzokwira ukwire wakagadzirira kurohwa nemhepo. Saka ndo zvakafanana nescenario wandibvunza, kana uda kukwira ukwire wakagadzirira kurohwa nemhepo, machances ekushandisa tose aripo. Number 2, umwe ndokuti izvo panapa zvikanzi chinoitika muupenyu ndechekuti izvo kana tichidanana nemukomana tichingotaura sehanzvadzi nehanzvadzi, hakuna chinhu chiripo chinenge chaitika kana tisina kukisana nekubatana nekuita zvimwe zvinhu chinoita kuti relationship yedu isimbe. Hapana chakaipa mwana wamai. Chandoda kungokudza ndechekuti ukavhura restaurant yako ukati maclients akapinda vasati vatenga otanga wavapa chikafu vodya mahara uchiitira kuti vazotenga vakafara, chinogona kuitika ndechekuti vanogona kuguta pakutesta, vapedza kuguta havana chikonzero chekutenga. Unozongoona sezvinonzi rako business rekubika machips harifambe, riri kufamba nderere vari kutengesa masalad nyamba vari kuti havo kana vachinge vazobva kwamuri vopfuurawo zvavo vachitenga dessert vachienda. Saka hapana chakaipa, ita zvaunoda kuita, uchazoona kuti masupplies awanga uchivapa mahara anogona kunge anga achidhura kudarika ava kuzotenga. Then umwe obvunza kuti izvo will I be happy kuroora munhu asiri virgin? Dzese imota mufana kubocha unosvika, kungoti imwe haina geji, saka to be safe munongofamba muchiita top up fuel nokuti haungazive kwayabva, but zviri zvekusvika kubocha unosvika, don't worry. Uyoyo panapa ari kuti izvo partner yangu ine nharo, munhu hapana munhu angaite nharo kana pasina ari kumuitisa nharo. It takes two to tango. Uyo ari kubvunza zvikanzi izvo partner yangu haibvi pafoni yangu, hanzvadzi isa password, zviri nani kuti munetsane neproblem yekumunyima password than kutsanangura munhu wese ari mufoni mako. Uyo ari kuti izvo aiwa mukomana wangu anogona kunge achida kuona kuti ari ega here kana kuti pane vamwe varipo. Inini ndingangoti izvo zvichakunetsa mangwana kufamba nevanhu vari insecure, vachakunetsa. Uyo oti izvo iri kunetsawo panapa ndeye profile, mukomana arida kuti aise profile. Inini chandingangokudza ndechekuti kana uchida kuti vanhu vasacheuke mukombi uri pafoni, dzora volume. Ukawedzera volume vanhu vese vachanzwa discussion, hauzorambidzi vanhu kukomenda. Ndo zvakangofanana nekuisana pamaprofile, munenge mati wanzei volume, madimbomira wakandwa mukitchen kuitira kuti usazoita basa rekutsanangura kune vanhu kana vakuda kuchiziva kuti muchiko here kana kuti hamuko. Ndinofunga mibvunzo yandinayo panapa ndatopedza kutsanangura. Handifunga kuti pane zvimwe zvinoda kutsanangurwa zvinodarika ipa.